The situation is now tense in the ruling party ZANU-PF. Patoona kuti the last Politburo meeting inobuda ichikondaktiwa ne the ruling party ZANU-PF yoshamisa vanhu voona kuti panguva inoi aiwa the ruling party ZANU-PF pachayo yatojamuka noda kuti they are now going against mutungamiri wenyika, and panapa the situation is now tense. Toona issue yana General Anselm Msanyatwe panguva inoi panapa varikuona kunzi these guys they've been removed as the general nokuda kuti pane rumors ari kutendera chinzi he might also mobilize people to rise up on 31 against mutungamiri wenyika. Not subscribe or like on the bell icon. Tina pana this yendo pa Facebook vamudanyira chiti vamarana mu-emergency meeting yavaita masikati ano chakachaya mukuru onzwa manyoka members in the meeting at enough is enough. We are following Mpofu's decision right now. Video racho by 4:30 p.m. Garawa follower Simtalks uzozvionera musasarire guys. Takabata my latest essay pano. ED must know it's over between him and us. Mashukano kudashitogwa panapa pa social media ndio yavarikunyora chiti aiwa but the emergency meeting yakaitika yesterday panguva ino yavaratidza kuti anzi the supporters of the ruling party ZANU-PF vodza mutungamiri wenyika kuti enough is enough panguva inoi vachiti chakacha chabvunduka. Izvi zviri kuitika panguva inoi vanhu vakashamisika vachiona kuti vana Anselm Msanyatwe vanhu vaionekwa vachiprisaidha pamusoro pemahandover takeovers aitika kunana Inkomo kunana Masvingo barracks uko mabarracks mazhinji mahandover takeovers. Anselm Msanyatwe ndiye aiprisaidha anyasi kuona kuti mahandover takeovers aitiwa, but surprisingly Anselm Msanyatwe anobvisiwa as the army general pasina kana any handover takeover yaitika. Unouya achinoreassigniwa to another governmental post ministry. Panapa pachitiko chashamisa vanhu and people navo vachiona zvakadai zvichiitika nemamwe mapictures anouya achisafisa muna 2017 muchiona Msanyatwe ari available pane vanhu vaipusha for the removal of Mugabe. Zvanyatsoratidza kuti the regime iri kunyasa kutya any possible threat, they are now moving it out. Chitiko chashamisa vanhu panguva inei yavari kuona kuti the military panguva inei haisati nyasa kuzikanwa kuti vakomana vemauto vakanyasa kumira papi. Yes, they know kuti there are some military forces ari behind Geza, but the majority havasati vakunyasa kuziva kuti position yayo chaiyo ndeipi. Tudze mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medzi mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.